conspiracy in Zimbabwe. Welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari mchanga kaguku ya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa galoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nazimbe Zimbabwe takuigira hii picture of the day, picture ra Metsa, picture ra CC, wa murukona warapo, a volunteer. We CCC are trend on streets and social media. Nyaya kudambira maposters aiwa makaradza kuti vanoda bato ravo nemoyo wese. She's a dedicated supporter of CCC. Ndofunga murungona kuti she had to go an extra mile kuti vanamire maposters aya. Mukaisana mafudzi namai avo aiwa picture netsa iri murezi Zimbabwe. Vari kunzi sisava I volunteer, hapana chavakapiwa mbasa ravaita vaita for the love of party yavo murezi Zimbabwe. Aiwa tinongoti mure Zimbabwe ndo picture rata kugirai muzvara nhasi tichingoti takusvika munguva ya election, munguva ya maelections zvino mure Zimbabwe ngatiwanikwei tichivhota murunyararo zviri sezviri kukurudzirwa nevakuru vedu venyika mure Zimbabwe ngatiwanikwei tichivhota murunyararo mure Zimbabwe ndonyaya rata kugirai muzvara nhasi mure Zimbabwe 2 days amuri kufunga pamusoro pepicture mucomment section mure Zimbabwe.